Chinoitika panyaya yebody count ndechekuti pane chokwadi chinorwadza mufana wangu. Nekuti chokwadi chiripo ndechekuti iwewe ukaroora munhu akamborara nevamwe varume, unofanira kuziva kuti pese paunorara naye anenge achikuenzanisa nevanhu vaakamborara navo, kutangira paromenzi yamunoti foreplay yaye, kwakuzouya pasaizi yenhengo yako, kwakuzouya pakuti nhengo yacho inomira sei, kwakuzouya pakuti bonde racho uchariita sei, kwakuzouya pakuti uchatora nguva yakareba sei uchiita bonde racho. Zvese izvozvo anenge achingokuenzanisa nepast yake kana kuti nemaex ake mupfungwa dzake. Saka pakangoita chinhu 1 or 2 zvaunotadza kumuitira kana kuti level raunotadza kumusvitsa iye akamborifitswa kudhara, zvinhu izvozvo zvinobva zvava weakest point yake, zvekuti paanosangana nevanhu vakambomuitira zvinhu zvauri kutadza zvinova nyore kwaari kuti akuchite zvakare. Pamwe pacho pamunenge muchipowa pressure yekuti hausi kundifadza kana kuti hausi kundiguta pabonde, haisi nyaya yekuti iwewe unenge usiri kugona, asi pamwe pacho nyaya yekuti unenge uchienzaniswa nevanhu vaakamborara navo vaishandisa mishonga nemapiritsi ekuwedzera simba. Saka vanhu ava vaipefoma zviri abnormal, asi izvozvo ndo zvakamupinda muropa. Saka iwewo pawauzoisa tafeya pasina mushonga kana mapiritsi awamwa anenge akukuti haugoni uye haukwanisi kundigutsa, ndo pakaipira munhu ane past. Ndo chikonzero nei ndichikurudzira kuti kana usina mhandara yawakambotambisa muupenyu hwako, iwewe unofanira kuroora mune mhandara, nekuti vanhu vane past dzavo vanonetsa uye vanokutambudza.